Right, it's a very good afternoon to you all. Maskati akanakisa kwa muri mose ye sekune mini enhle gini lonke. Right, let's see who is there. Samantha Chikuira, Bianca Shandurai, yay, and 17 others. Selina Munengwane, Dave Anzamthed, Melba Magio, Veronica Mucheche, William Chinyemba, Murise, Jirise, Amaimelo, Dave Mno Fara, Ereru Faro, Chimboa Chichena, Masquera Seiko Madziwire, Amainoma, how are you? Right, and Chico Blessing Gore. Wants to be in the video. Dr. Rodchiko Nai, blessing Gore Murise. Rudo Mukombe, how are you doing? Murise, kwese kwese kwa muri. Oh yeah, you will forgive me. Danono kakuya kwa muri. I promised kuti I'll be coming live to you every day. I'll be coming live to you every day. Right. Pane nyaya pano. Hanzi told I'm kindly looking for your number. Right, Sandra Makovere, can you please come to Messenger, right? I know yesterday I gave you guys my number, tikatitibatanei, unfortunately, tablet rangu raka crasha. Yeah, because my messages anga wandisa usingaiti. Please, can you go get hold of me ku Messenger, right? Go ku Messenger, endai ku Messenger, and then do pando kwansa titinge tichi taura ipapo, right? Izolo nilinikeke inamba zame. So, hey, tablet yami crashile, and then lockdown akusikufambika kuti ndibude ndiyedze kunoona kuti chi kana kutsvagaritswa, but yei. So for now, please bear with me. You can go on my Messenger and then maybe let's communicate from there. Right, Nasi Kuseni, I got a very sad story. There is a 13-year-old boy, anonzi Godfrey. We are just going to call him Godi. He's an orphan. Angachigara na gogovake ku Epworth, right? Vachigara ku Epworth, iko ko Godi, arikunzi Nezuro. He tried ku join the zvima firecrackers zvezviya zvinoputitswa zvezviya akachi join dza pama cables a solar panel and then kubva zva blow up and then zvikamukwadza zvakamubvisa chini yese i yakabviswa zvokuti you can actually see the tongue from pasi apa. So Godfrey at the moment he is at Parenyatwa Hospital. Arufanda kuitwa operation. Ipo pacho paka damburwa chini. I think I'll ask my PA. I think I know she's by life just now. Kana chikwanza, can you please post my pictures emwana uyu? And then Godi parikudiwa about 33,000 bond. I'm sure kana takuzochinja kuendesa kuma US dollars, that should be between 330 to 350 US dollars. And chiko, and I thought that's a chikuchitungiza case, not Epworth, right? I've been talking to Godis Mainini muningina wa mama. Iye arikunzi amai vake vakafa kudhara. Sakanga chikara na gogo. So amainini vake, I've just been trying to get hold of her. Ndofunga the last time ya tata ura, amainini vanga vachiti vakupiwa prize yacho iyoyi. Variku parenya ato right now. Saka kwanzu kurudiwa mariyo before asate a operator. I'll try the number once more. I'll try her number once more. Yeah, the boy is 13 years old, right? And 13 years. Yeah, it's very, very sad. Hopefully, mfoni yedu chaita through kuna maini nivacho, andite. Yeah. Ha, shaka oma. Ende, mkaona ma pictures, acho. Yeah, ano, afuna kumira shaka naka. Okay, yeah. It looks like the number is not available. So, I think I'll try tomorrow morning to bring her here. Kuti tuono titinga batirana na vosei. Ndichaedza mangwana makuseni kuti
tiwona kuti tinga batirana navo sei, right? And then before we catch up with Jorum Siwela, ari ku Gweru, tuda kungotendawo a well wisher, atengera Carlos Mbeda. Is speak nasi Carlos atengera Mbeda wake. Yeah, Pakalos had his bedroom, but at the moment Angarumbo Shan saw Mbeda away one of the sisters, because the bedroom make bam sisna chino. Saka yeah, Carlos attinger one better right in Rukona Momon Pano Arguta Anzi Maria Wanikwa. Anzi Maria Wanikwa kare. Right. I'll talk to mine in. I've been talking to her just now. Achiti Marie Rudiwa 333,000. Chiti chende muno bunza. Kuti kuma US dollars Maria cho imari kuti mwanaite say abatsirikane. Anyway, kana Maria mwa wanikwa, that's okay. But I'll still try and talk to my nini vacho tinzo kuti zvaka mira say. Anyway, iko zvino chiregaiti batane na Jorum Siwela, right? Jorum Siwela, vakawanda tinomuziva. Jorum takatanga kuita ukama naye ari mujere. Akapinda mujere ane 19 years. Munhu akazobuda mujere ane 42 years. Yeah, zvakatoma. So regai tiedze kuita catch up naye. Jorum, tinzwe kuti kugweru kuri sei, uyezve it's been 7 months abuda mujere. Tonzwawo futi kuti akazowana musikana here. Hello Jorum, ta live pa Facebook, wakadi yako? Ndiripo hangu tete makadiyo. And right hangu, kuri sei kugweru? Kugweru kuri nani. Right, ichimoresa vatereri vedu iko zvino vari pa 1700 vakaterera. Ndatichimoresa vatereri vedu izvezvi vari pa 1700 vakaterera. Okay, makati vatereri. Uri paiko pane noise? Apana ndiri pa get remba saka ndiripo ndeche kuti ndakupinda mumba. Wakupinda mba, chipinda mumba, wangoro pa gedi. Na kutongo pinda mumba, do gara mumba. Alright, no, parright. Chipinda mumba, ti yato kuru kura tinzwe, kutuzurugu famba se. Aha, right. Jorum ari kumba kweva bereki kugweru. Wapinda mumba parizino. Wapinda mumba parizino. Right, Jorum, pane 7 months, tane 7 months wakabuda mujere. Uri sei upenyu? Upenyu wacho ndeta ndiri kunyepera. Auna hausi nyore wakaoma. Hausi nyore wakaoma. Wakati omei upenyu wepano. Right, chititaurira uri kuita nezvechi? Pari zvino ndiri kungoita zvangu nezve project yehuku. Wo project yehuku, huku zvakamira sei? Toziva huku dzinosiyana, pane dzine mazai, pane mabroila enyama, zviri kufamba sei? Ndine about 10 huku dzechikaranga dzechivanhu dziyadziwa, ndozoita about 28 dzemazai. Alright, okay. Saka uri kudzitengesera kupi? Iri sei market? Chiripo ndechekuti market iriko, asi dambudziko ratiri kuita manje nderekuti huku dzacho mungoona kana dziri 20. Mamwe mazuva dzinokandira once, mamwe mazuva dzinokandira twice. Saka unosvika paextend yekuti une uchingoneswa nevanhu vachida mazai. Asi iwo usisina mazai acho. Alright. Saka apa tingati zvikwere zvako zvehuku zvakamira sei? Zvinogona kutora huku dzakawanda sei? Like ndine 2 zvirwi zvakasiyana. Chekutanga chandinacho chine 28 huku dzemazai. Imomo muhuku dzemazai takagadzira muchifanirwa kuti mupinde almost about 80 huku. Alright. Umu mune chaini dzechivanhu.
pasi pacho hudzema dzai dziri pamusoro pasi pacho ipapo futi panopinda 80 huku kozoya chiri pa side chino hold about 60 huku 30 pamusoro 30 pasi. Alright, okay. Aha. So iwe uri kutukawana anokubatsira kutenga dzimwe huku kuti unyatsoita huku dzakawandisa kuitira kuti mazai awandewo zvinokuitira zvakanaka. Ah, zvinoditira zvakanaka zvakanyanyira. Handiti ka? Because ipapa pane mazai andowana mashoma ndikutobatsirikana kubva ipapa. Hey, because kana uchiwana 1 crate remazai pazuva, that uriita mari isiri kutenga ma $4. Eh kuno kumanje mazai kuno anonetsa crate inoita $4.50. Oh, murikuita $4.50. Saka pazuva unongo chibata $4.50. Oh. Alright, okay. I remember the last time and I pesira kutaura newe pamhepo. Wa une dambudziko rokuziva kuti mari iyi yakamira sei uye zveinoreva inoreva chi iko zvinova kunyatsonzwisisa here mari. Right, iko zvino ndaku understand mari because ndakazonyanyozemberana na CEO Sterex saka ndakutongozwa kuti maranzi akamira sei reti yawo. Okay, mabhonda akamira sei reti yawo. Ah, nice. Vayusa akamira sei reti yawo. Ndo mari tiri dzandonyanyoziva sereti dzodzo. Maranzi, mayusa nemabhonda. Aiwazve, iyo ndo mari yatikushandisa kamuno muZimbabwe. Ko mama varipo here vachikubatsirawo here? Nguva zhinji kana ndokwanisa kuve ndichitsvaga chikafu mumasango chehuku dzechibhoyi. Munhu ane achifidha huku kuita sei zvese zvechitiwa namama. Oh, asikana. Oraiti, okay. Right, mubvunzo wakawanda pano paFacebook vanhu vari kubvunza. Joramu wakazowana mudzimai here? Chiripotetika. Badiri so far handisati ndaroora. Aiwa ka, kwete kuroora kuwana chaiko woku wokufambidzana naye vari kubvunza madzimai akawanda yekuti wakazosarudzawo ani pakati pedu takawanda taikuda. Pane wakasarudza here? Ndichiri mukati kusvika nhasi moza kuti handikunyeperei. Munhu wandaita kuwirirana naye anonzi ayo usataurezisa. Alright. Akatorwawo. Oh. Akazongotorwawo nevanhu vake ndasingazivi kuti ndapinda pasiripo mongoziva munhu kana uchisvika panze une usati waona zvakanaka. Chipo ndokupi ndokumarai. Ndakangoti haa rega ndimbozorora ndimboongorora munhu chai chai wandoona kuti anoita kutiwo akwanise kundiumba ende ndichida kuti munhu anoziva history yangu kuti ajorama akambodai. Kwete kuti munhu wekuti akazodzwa zviyanga asingazvizivi overtease atya onditiza saka I want someone wekuti ane achiziva history yangu kwandakabva mararamiro andakamboita nepandakambopinda napo ndetype yemunhu wandiri kutsvaga. Alright, chipo uyu wanga mwana kupi ndokumaraini? Ndewe kunoku. Anga singazive history yako? Munhu wandakasangana naye ndaibva mufilm papane film yangatanga na Levi ichipera na half two panonzi pamuchapa ho panoitwa mafilm. Wangu aina unoona firimu woko une firimu kuho saka paho. Okay, saka tapedza kuona film munhu wekuti atakangogara paside nepaside tichingotaurawo tichiita sei. Alright, tibva tangowirirana tibva tatanga kufambidzana nachipo saka paakasvika paextend yekunzwa akubvunzawo nezvikune vamwe kuti hamukomanawo yakadai zvozodai ndonga akaudzwa about my history. Audzwa about my history handizi kuti akatya here kana kuti chii chakaitika nekuti hatina kukonana but akangoenda. Iwo waiziva kwaanogarei? Hongu ndaiziva kwaanogara saka pandakaita full up ndichisvika kumba kwavo ndakabva ndazosangana nasisi vachipo. Sisi vachipo akati Joram uri munhu wandoziva uchifambidzana nachipo gara apa nditaure newe. Sisi vacho vaibva vandoziva kuti Joram the truth ndeyekuti chipo anenge akaona history yako achibva atya
Takasofa munhu akangu enda one vakomana vaibvu wirana navo kumasure. Saka iwewe hadzoto hari zvinowanika zvibva ndangobvumiranawo nazvo. Asikana, oso chipo chipo akaenda pamavasangana kufiri. Hokuchine nzvimbo dzinoita zvemafirimu, ndasazvizive. Madis. Kuchine nzvimbo dzinoitwa zvemafirimu nai. Eh, vanoita because vanoti hanzi time ye lockdown inotanga na 3. Saka ndivaive kuti mem chingopinda ka asi ukapinda that few manje. Eh. Unochigara pane pakamakwa, pakupedzira vanhu 5. Alright. Muso wasangana na chipo kana film rinonzi chi? Ratai wona mpiwa, it was an old film yanga iri Leonardo DiCaprio. Yanzi chi? Titanic. Oh, Titanic. Ah, alright. Ah, wangosara mboiona mupenyu wako. Ndatisa ndozvakakosa manje kuti ndichienda iko. Ah, alright. Pamakore wakagara mujere mafirimu akawanda utomboaziye nai. Eh. Ah, nice. Right. Inzwa vanhu vakawanda pa Facebook vati Jora musamhanye, take your time, ende usarwadziwe uchamuwana musikana anokuda. Nemoyo sezvauri, nezvauri izvozvo nezvawakaita izvozvo. Right, imwe nyaya makazombo tauro here ne muri ye mukomana wawakaura. Vakambo taura nawo. Akataura nawo vakangodzwa situation iri pachi background. Akataura nendi. Vodzwa situation iri background. All right. Ini ndida kuzopedzisa kutaura nawo. Ndikati ini ndiri munhuwo achangosvika achangoita sei. So far kuti ndipi ndawana munhu anokwanisa kundibatsira kana kuita sei panyaya yangu iyoyo handisati. But chiripo ndechekungoti inini according to my situation nezvakaitika ndozviziva. But inini ndikawana munhu anondibatsira kana kuti ndikawana something chandoziva kuti this is better. Mochita ndingoonekwa ndasvika. O asi vakakugamuchira ise. Moga panenge challenge karipo kadiki kekuti panhu pekuti panongofanirwa kungoitwa zvidiki diki kumhuri iyoyo kuti tikwanise kutanga kutaurana mune zvakatinakei. Kuita vhura muromo nai. Okay, saka ndosaka uri kuedza nehuku dzauri kuita idzi kuti ubatsirikana nditi ichokwadi ichocho. Alright, okay. So kune vachibvunza Joram, ndofunga muri kuzvinzwira zviri kuitika muupenyu hwake ane huku, but ari kuti akakwanisa kuwana dzakati one day. Tiri kuona munhu anoshanda nesimba, anokwanisa kuzoitawo zvinhu zvinenge zviri nani. Kune vari kuda kubatsira Joram, ndapina nhamba dzake apo, munogona kubatana naye. At the moment Joram ari kugara namama nadedi, ende mama ndova ari kunyanyomubatsira zvikurusa kuti ange ari paari nhasi unoyu. Right, vanhuvesa kuti don't worry about chipo Joram. Uchamuwana wacho akanzi ndiye wako, ende vanhu vakawanda mameseji anzi Jerome tinokuda ufunge, tafara zvikurusa kunzwa kuti uripo uri mupenyu, zvinhu zviri kuendera mberi. Saka wewe Jerome uri kuti wewe tikazadza zvikwere izvo nehuku zvinenge zvabo. Yeah. Ipapo zvinenge zvinenge zvarai asi pa nechikafu chacho futi chinenge chidiwa ndite. I've got one challenge tetatika. Nepaita kana munhu anokwanisa kundibatsirawo kuti inobvisa mari choma aiwa Joram, aiwa tisi kuda zvokuchema kani. Alright, you believe kuti ndinobvisa pari choma tete.
All right, Joram. It's okay, Joram. All right. Zvandaita apa Joram ka ndapa vanhu namba dzako. I know vanhu vemuZimbabwe ka ndo vanhu vandotemba navo ende ndo vanhu vakabatana. Ndozviziva vachakubatsira. Ende zvichaita zvakanaka. So iwewe you believe kuti as long as usina kupa vanava something chero kaita ma projects akaita se hazvifambe zvakanaka ndopa uruda kuti utange napo pekuti at least uvape something. Yeah, don't you go at it. All right. No tazvinzwa ufunge. Tazvinzwa. I'm very sorry, Joram. Very sorry. All right, chirega tidai zvijoram. Vanhu ndaisa namba dzako apo, vanhu vachakubata nditika? Eyo. Vanhu vachakubata. Chichi anzi be strong my brother, be strong. Wongu zvakaitika, anzi don't cry, God is in control. Manje ukachema pamberi pamama, vanobva varwadziwa. Mama vari kusadaro, usacheme pamberi pamama nditi. Right. Ndofunga kubatsira kwatingaita ipapo zvinhu zvauri kuita. Maybe tikakwanisa kuti tizvibhuste pakwanise kubuda mari yakati achishanda, anti manzwa ari kushanda, ari kuenda kunotsvaga chikafu chehuku dzechibhoyi, kuchengeta idzi dzenyama zvese. Mari inozobuda ipapo yashanda iye ndaona mumwe ati zvinoita here kuti anoripa nemari yatinenge tamupa isusu. Ngatichimupai mari tiise mubhizinesi rake rikwanise kubhustika, then ochiwana mari. Mari yazowana yashanda iye nemaoko ake ndiye yochiendesa uko. At least kunofanotanga kutaura navo. Anditi, right, pane vava chikubatsirawo here necounseling, Joram? I remember we had one sister ari kuAustralia aipota chokufonera chokubatsira, anditi? Anditika, saka uri kubatsirikana here neningikini ne macounseling sessions akaitwa? Ari kutibatsira zvakanyanya. Ari kukubatsira zvakanyanya. Plus akaitawo kuti ndikurumidze kuti ndione situation dziri panze, because vaindibatsira vachindionesa masituation ese ari pari. Anditika? Okay, all right. Yeah, my messages are open. Pananzi, be strong, please, brother. We won't stop praying for you. Urwende rok church, uruna mater. Today, uruna mater, most Lord and Mary. Oh, yeah, of course. Murgura mamchina matanditi. Uruna mater. You continue, she is in that most Yaga Mira Kondi. Right, anzi nemumwe pano, anzi Ngozi inoda mari yesimba rake. Saka I think ichatiri kuda pano apa Joramka kuti pane project yako yawakatanga yauri kuita pamba ipapo. Ndofunga vanhu vakakubatsira kuti uvedzere huku idzi dziwande kusvika pamaximum dzemazai dzenyama. Kana dzawanda pakuchibuda mazai akawanda, kwakuchibuda nyama yakawanda, and then okwanisa kutengesa, wotangira ipapo kuti wane mari yekunotanga kubvisa something, anditi? It is well, Joram. Zvinoita zvakanaka, anditi? Naiwe Joram kanu, tiri kuchemana nhasi here? Ingandau tambowirirana kuti apa hatisi kuda munhu anochema. Anditi? Alright, thank you very much, Joram. Uda kuti chii kuvateereri vakakuteerera right now? Vakawanda, ndatoisa nhamba dzako. Ndofunga tichingokata pano munogona kumufonera. Uri pa WhatsApp, anditi?
Ehe, arikubatika pa WhatsApp. Tine vanhu ve Team Joram's friends. I remember achingobuda mujere chete vakamutengera smartphone yekuti akwanisa kuenda pa WhatsApp. Wakunyatsogona here phone? I remember pai wife vati mirai ndibatsirwe na sisisibo. Aiko no vanda akuziva zvimwe zvizhinji. Wakuziva zvimwe zvizhinji. Wona zviya zvandani chavhunza futi kuti une namba iri registered here for Echo Cash. Chakaitika Joram paakaenda kujere kwakuchine ma birth certificate aya madiki. Saka it's just recently paakazo manager kunotoresa birth rihombe nechitupa ndite. Mhm. So now ari process yekuti achitenga rake line over a register Echo Cash, but in the meantime ari kushandisa Echo Cash ya mama anditi ndizvo Joram icho kwadi icho chese saka vanhu zvomoita pane namba dzanda pina apo namba dza Joram dzinoti 0 namba dzako ndidzo 0776 Joram namba dzangu 0776 837 139 0776 837 139 ehe ndidzo right number idzo adzisi registered by Echo Cash, so just call him and if you call him achakupai number dza mama o mbatei pa WhatsApp anokupai number dza mama ndo dziri registered pa ningikini pa Echo Cash anditi eh yes yes I agree with you guys that number is not on Echo Cash kana kuti chingondipa ndidzipine apa dzi number dza mama tidzise apa futi pa kuti vanhu vadzione ichi 0773 mera all right 0773 682 panobuda zita rekuti zita rekutanga chete parobuda zita rekuti ani nyengetera Siwela. All right, okay, regatite nyengetera inopera na ai kumche nyengetera Siwela. All right, it's okay, Joram. Regard Echo Cash number 0773 682 and then 773 okay. Regard zipine zvekare. And it ka okay so yeah ndapina number dzamunokwanisa ka varikubvunza Echo Cash number yekuti munge muchibatsirana na Joram. Joram iwe waita hako shamani anditi nasi uno boy asitawirirana wani kuti hapana munhu anofanira kuchema nai aenda panzwa tete pango kangani. Aiwa, no, hapana kukanganisika hapo, it's okay, ndizvozvo. Tinoda kutenda, tichazongoramba tichibatana newe, tichinzwa kuti zviri kufamba sei, anditika? Ewa. All right, waita hako. Ah, yeah, kune vese vaya vaindinetsa kuti Joram zvakamira sei. Yeah, that's his story. Ende munhu ari emotional shame ane shungu dzekuti dei angoshanda awana mari angokasika kunoita sei kunobhadharako right ndinenge ndaita mamiss calls amainini vagodhi mwana uya watati ari kuhospital rikaitibatane navo tinzoti chii chiri kuitika amainini vagodhi rikaitibatane navo tinzwe kuti chii chiri kuitika. Hello? Okay, all right. The phone is still ringing. Amaini ndiva godi mwana tutaura kuti ari parenyatwa paruda kuitwa operation. Right?
Okay, right. Let's hope she'll pick up her phone. Right, this boy. Hello, my nini tatove life pa me pota viraka remchi traya kukubatai. Phone yacho yanga ya zima. O yanga ya zima ka. Right, ndi my nini rudo ava. Vanova ivo amaini nve mukomana watataura nezvake anonzi Godfrey ane 13 years. Amaini ni murukupi, murukushitungi, God yanga rukushitungiza kana ku airport. Andrukushitungiza. Aiwa, God wacho anga rukushitungiza. Eh. Ndo kwa zvakaitikira. Ekuseni Mary. Alright, mungati ronde dzera here kuti chii chakaitika kuti mwana svike pakukwara zvakaipisisa kuda. Akatsemuka muromo nerurimi nemazino. Right. Taona ma pictures bonzo repa chirevu apa. Right. Saka zvakamira sendanzwa ndaona vamwe patatanga live ino vachiti hanzi mari yatowanikwa icho kwadi here. Inini kuno vazati ndawana mari ndatindawana asi kuremba vati zvonye zvinozva kumbomhendesa kutieta zvorunga racho ramara kuchata. Hey. All right. Pari kudiwa mari yakaita sei? Mari. Mari vati zvoni 33,000 kana kuti 404 US dollars kana kuti 33,000. All right. Okay. So kune vari kuda kubatsira kana kuti tisati tasvika ipapo godi hanzi vabereki vake vakashayika ndizvozvo angachigara nani angachigara nagogo vake heish yeah pakaipa so pane vari kuda kubatsira vodini vobatana nemi vakashayika nai ndizvozvo so godi ari kugara na gogo right namba dza mai nini mai godi kune vachada kubatsira 0776 878 380 right 0776 878 380 kune vari kuda kuti vange vachizobatsira mwana uyu vati kutaura ari kuchipatara chekuparire nyatwa handiti ndizvozvo okay saka kuchipatara makamendesa rini akaenda ndakauya naine zuro one zuro so kubva pamakauya naye pane kubatsirikana kwaangaita here pane treatment yanga rupiwa okay. Anyway, tudango kutenda imainin rudo, tichazongoramba chibatana nemi tichinzwa kuti zvapapi, uye kana kune vatambanudza ruoko, tichinzwa kuti zvasvika papi. Saka chero varuda kufona vanokufonera ipapa panditi. Ndizvozvo. All right, it's okay. Maita basa mainin rudo.